ZANU-PF Second Secretary and Vice President Constantino Chiwenga is under siege by President Emmerson Mnangagwa's allies who have renewed their fight against him. Sana pena mashoko atona kuti aiwa mapanga orodziwa for VP Chiwenga. Tiona kuti panguva inoi aiwa tona VP vanonyarara vakati kwati aiwa vaita senge vasiku nekuda kuma attacks avari kureceiva. Sana pena mashoko anobuda nyorwa panapa developments anobuda mzora naso ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipira munhu wamubuda nyika muchinzi Mnangagwa allies in the party's structure in Harare, Masvingo, and Mashonaland East provinces have reiterated calls for Mnangagwa to lead the country until 2030, urging the ruling party's first secretary to remain in office. Addressing ZANU-PF inter-district meetings in Zone 3 Kwadzana and Zone 4 at the Harare Provincial Office yesterday, the party's Secretary for Education, Research, Ideology, Charles Tavengwa, said members should be guided by the Constitution and be wary of infiltrators who are bent on creating divisions. He outlined the resolutions which were presented and adopted at the annual National People's Conference. Tavengwa said one of the major resolutions is that the term of office of President Mnangagwa be extended from 2028 to 2030. All provinces, he said, adopted that resolution. Thomas Shokwanubuda argued against the Vice President Wenyika Zimbabwe anozikamwa kuti aiwa according to the constitution mutungamiri wenyika anofanira kunge achiseva the last term yake yaakufanira kuenda achinozorora, but akuna kuti vakomana vangobuda vakatochinja zvinhu vachiti aiwa zvakadiscussiwa aiwa kuconference but ari manyepo vachitora vatoti mamwe maprovinces ese akazvibvuma zvatikona kuti VP vasara vari sidelined. VP aiwa pakusara vakangoisiwa pamhene. Muditsa mafunguro enyu muri kudima pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu muditsa mafunguro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.